sekuru. Saka ndaikuziva. Saka takatosvika pakembi paya. Masikati. Kuni muti uriko usingadzikisi mashizha unozi mutsenga. Wakango uri tsiketi une mashizha zvideke but une very good cover. Saka takatoenda ndokubva tasvika ndokubva taenda kumusoro kwekembi. Pakembi pacho pamusoro pacho paraini rekutanga redzimba dziripo ndo paimhara mahelicopters. Patori nemadrum anga aripo. Saka takasvika ndokubva taenda muedge mefence. Muedge mefence umu ndo maiva nezvirugu zvehuku dzemapurisa. Saka mumwe mupurisa akauya pafenzi paya isitiripo. Fortunately enough hapana aikosora. Ichibva asvika anga akabata chigubhu chake nenhingi nechimwe chinenge chitswanda zvanga zviine chikafu chehuku. Akavhura ari pamberi pedu tichimuona kuti uyu zvakaita nakona tichimuona edu kuti uyu ndobva apedza ndobva abuda ndobva akia pachirugu chake ndobva abuda ndobva adzokera ndobva aenda kudzimba dzavo dzanga dzakaita raini. Mairidzwa pane imba yanga iripo yaiva nepati. Saka pairidzwa chipo chekuti tinditindindi vana vachifara pechitambwa nemadzimai. Nengongo uri musi wechina isi kuronga kunouya nehondo ipapo manheru acho. Hatisi kufara tiri serious. Ivo vari kufara zvavo. Tadzoka taenda kunotora vamwe manje tabva tatera fireguard game reserve rekuchimanimani kune Bridal Falls iyayai iko kuya asanga tiri nechekuno kumakomo ari nechekuno. Tauya tasvika pasvibaka wausiku undercover natora maposition. Saka pamusoro pekembi iyoyo panga pane masabhabhu evarungu anga aripo. Saka dzimba idzodzo dzakabva dzarongerwa kuzi right pachaitawo makomana vachadini vachanorowa dzimba idzi dzozoti disturb stream zasu tichirowa kembi iyi. Asi dzimba zhinji dzemapurisa nemastocks zviri museri. Ndaivataurira vanga vari vakuru vedu ipapo. Right, okay. Saka zvombo zvinodiwa panapa pandiwa mamota 60 mabhazuka nerecoilless rifle. Zvikazi kumhiri kune club yemabhunuko kunorohwa nerecoilless. Rocket launcher tasvika nemabhazuka papaya chatsva. Dzimba dziya dzakaita raini dziya dzakarohwa dzese dzipamusoro idzi. Dzikuseri kwaingokandwawo zvaikandwa ikoko. Iye mabhunu dzanga dziri pamusoro apa dzakakandirwawo mabhazuka mukati. Chimanimani yese iyaiya yakanyarara kuti zii. Ndokubva tabva ndobva tadzokera muCharter Estate mumagamu muya mapaini muya ndome takanoswera tiri the following day tibva tabuda tiva tadzika kuenda mana Biriru. Tatoseparata vanoenda kuzimunya muchindwi umo vanoendawo vakadai. Isi taienda kwaMarange takabva taenda nemumakomo ekuku ndokubva tanoenda takaita 2 days tiri munzira tichienda. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yewondo aiva taimanya manya dakabatesa
Zimbabwe taigara mumakomo Zimbabwe taimanya manya takabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo taimanya manya takabatesa Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Then kune kunozi kumacha kudhuze nekunyanyadzi nekunyanyadzi tisati taenda ikoko takaenda pamwe painzi pachimbuya tiri murwendo rwedu rwekuenda kuchimani ikoko kuchimbuya uko kwaidiwa kuenda kunokepcha chimbuya chacha chiro chemurungu chaigara panozi pabvumbura paya chienda nechimani road saka takaenda kuti vashoma takangosarudzwa vashoma kuti ndo vanoenda vamwe vakasara vari pachaya miti kuya ndokuenda kunoda kuzama kuchihwandira chimbuya chacha saka I don't know takaonekwa sei nemurungu nemasoja aichengeta chimbuya chacha ndobva tanga kutiridzira pfuti mukati mechimbuya changa chichitotaura nevakomana chaichengeta huku nevakomana ana mujibha changa chichiziva ndechanga chichitaura nawo pakarira pfuti chimbuya chibva chapinda mugomba macho mumba macho mission foiled tatiza paya mahelicopter azouya kuzama kuda kuti tsvaga tanga tatotiza tatoenda chimbuya chaya tatochisiya asi munyato wacho waiva kuti chikakepchwa chobva chakwirwa nacho makoma aya choiva nacho kuMozambique chimbuya chaya saka zvakatadza kuzoitika izvozvo ndokubva tadini tazoproceda tichienda kuchimani tazodzoka ndo remember I had a very nasty experience ndiyakaita kuti ndiite interest maningi yekuda kutaura namudharamhero inini ndakaita misikanzwa taiti takarara tairara mumadhireni muya usiku taiziva kuti mangwana tiri kuchinja tiri kuenda kwakati saka ndakanga ndakura nguva iyoyo yekuti ndakaenda kunakidzwa nekumwa doro saka ndaka organiza doro ndasvika mubhesi ndisati tasvika mubhesi ndakapfuura nepamwe pamusha ndiine vamwe vangu ndobva ndaorganiza nemumwe murume ipapo kuti iwe uzondiunzira doro kubhesi kuti chaswera saka doro riya rakaigwa mumuti I remember muri munana September 78 doro riya rakaiswa mumuti panga pane miti yanga yakamera yakadai saka rakaiswa panhingi yauya ndokubva atiratidza saka taiti tikamwa chigubhu chi5 lita chikapera toenda unotora rimwe uya uisa imomuya saka musi uyu shefu ava Augustine Mhero taiva naye pakuenda kuhonde kuchimani nemumwe ainzi Marimira anga vari vakomana vakuru vanga vari muhigh command vari idzi dzichiita zvelogistics zvidzaitaura zviya saka dzakaenda kutoilet ndokusvika ndokunokochomora mashizha mumuti yeti mumuti muya ndo mamune chigubhu chigubhu ndokubva chadzika ndobva chadira mudharawo yadoro mudharawo yanga asingamwi doro aiwa anga ari very serious. He was an honest person. Patakazomuona manje because akauya nepa post petanga takagara akuuya akabata chigubhu chatikatoziva kuti zvinhu zvaipa saka inini handina kususpectwa. I was rated a very good boy among other comrades and I used to be a very good fine young man. Kanaka ndakabva ndazi ndokubva pazi investigation. Right. Saka paiva na comrade ainzi comrade Huntington nevamwe ainzi Mhiripiri
ndo vakatanga kuindarogetwa nemwaizi Owen but Owen anga asikamwi doro ndokubva nyaya mhiripiri naHannington vabatwa ndobva vati asi doro raorganizwa naComrade tichatonga ndeiva ndazouya kuno ndeiva ndatorwa ndeiva ndabvunzwa pasaidi ndeiva ndaramba zvikanzi naHannington zvikanzi tandotaura kudhara usacharamba zvako kana iri mhosva tatobatwa nemhosva muri kuzvinzwa zvaari kutaura right kari stupid sereka mufana akatoda kukarova 2 days tiri kufamba manje takuenda kuchimanimani kuya atina nakurohwa nakuitwa sei tiri kuenda tese hapana akatongwa navamhere vedu vaya vatakagumbuka zvisingaiti mudhara iyi tanosvika manje kuchimanimani mission kuchimanimani yapera tadzoka taakubira odzi ini ndakasiya bhozi remota 60 changa chakaita so kusaizobatsirana kutakura zvinhu izvi saka iroro ringi ranga risina kushandiswa yanga iri ammunition yemota 60 saka ndakarikanganwa pamhiri perwizi odzi nekuneta saka pakaverengwa zvinhu the other side of the river ndakaonekwa tisina zvikazienda unotora apa odzi ane mvura apa inini ndiri mufana mudiki ndibva zvasingarambikika vandati kakabvu pinda mumvura muya manje bva zvazi uyu mufana mudiki sereko mirai timuperekedze nemamwe macomrades 2 ndobva vandiperekedza ndobva tabira ndobva ndaenda exactly pena ndakagara pandakarikanganwa ndobva ndaritora ndobva tadzoka zvazi zvakwana ngatiende ndobva tafamba tichinosvika pabhesi pedu petaida kupuwa chikafu petaizoti kana tadya ipapo totsvaga kumwe kuzonorara zvikazi vakomana vedoro vaya ndiro zuva ravo mutongo watouya tatotorwa tatoendiwa nesuperside tatoziva tatotongwa ini ndabva ndazi 6 Hannington 8 mhiripiri 8 Lovejoy indakazi 4 Lovejoy 6 taitongwa neage dzedu zvikazi ani mhosva yenyu muiziva yenyuka tinoiziva vatambo temporarily disarmed tatorerwa pfuti zvese zvatorwa prone position take ndatangwa nini zvazika titange kakaunza doro mubhesi ndakarohwa 2 sham dzakasimba wendaridza mhere asano ngakambomira ndasumuka ndamira aslogan tichaita next apinda mumwe amboshingirira ndikakarohwa dzinenge 4 apinda Lovejoy akarohwa 3 pa6 maifanwa kuverenga 1 ndedzesa 2 3 tarohwa paya ndisu mamemba acho akauya kunoita vacho kubva vandinzwira nyasha zvikazi uyu mwana mudiki ngatisa zvakwana zvakabva zvaita kuti vamwe vese takangozodzokera kubva ndapuwa 1 vamwe vangu kubva zi 2 ini ndakarohwa 1 zvikazi achiri mudiki ichimusiyai ndongotaura shefu kuti tadini tatopedza ndobva taenda mamemba egeneral staff aenda apa tadzoserwa zvinhu zvedu pfuti dzedu ndisuyo tamuka tafamba mangwana wacho zviri kurwadza tasi hapana yekutamba unotongofamba prazina handine laki nekuti handizvimbe mwiri wangu kana chero ndikarohwa chero ndikarumwa kana ndakarumwa nenyuchi handinombozvimba ndobva tadini
tazodai takubhesi iko kwachiyadzwa kuya manje miti inenge isina mashizha pekuhwanda masikati zuva kunopisa ende kuine tunyunyu tuya takagara edu tiri pakabhesi kedu tungoterawo hundi dzemiti makuseni acho zvakanzi kune masoja aonekwa masoja aiva nevaigadzira road WPDF here vaiita zveroad kwakaiswa chibridge chinobira odzi kuya mamarange chinozonoenda kunosangana nebhohera kumhiro zvikazi kuchibva kwasarudzo kwakazi endai munovadini munovarwisa ndokubva vaenda kuya ndokusvika ndokunohwandira vaya ndokuaridzira pfuti kuya hatiri kutodzidzwa edu pfuti dziri kurira mabhuni echibva unza reinforcement tiibva tadhiraivhwa kubva paya havana kutiona vakazotiteera vatiteera kudaro zuva ranga rakuita sezvikwaita izvi zviraita izvi bhetoro rimuchirasika taiva nemumwe comrade aisi comrade Tiki ndopakarohwa apa anga ari pasaidi pangu uzi mabhunu akateera metakafamba namo uzi mainetsa kufamba saka vaipevha miti so vechiuya ndokubva vationa ndokubva vadeployana far to the right tatorara pasi tatogadzirirawo kudzorera vanga vari nechepamhiri tiri pamhiri paiva nekakaita kastream kadiki kakasina kumbonyanya kukura munoziva kuti takavarova vese kusvikira vanyarira kuti zii isikaroverwa comrade Tiki akakanda pfuti pane mumwe comrade anga ari pazasi apa chiti pamberi nehondo chimukandira pfuti akasara ipapo takapedza ese mabhuni iwawo ndokuzobvapo ndokubva tazotiza ndokubva takwidza takadai kuenda kwaizwana Mukwada ndokwetakazonorara tave ndokwetakazonoobikirwa chikafu kwaMukwada ikokoko kuri izvozvi pari zvino ndokune bhesi remasoja pavanhu vanonge vachipinda mumafields emachiyadzwa ayo aya imomo metakaita bhetoro iro ndo muri kucherwa imomo ndo muri kucherwa Diamond saka takazobvapo ndokubva tazopinda edu kumaoperation areas edu taienda kunosvika kwana Muchineuta kunosvika tainoganurirana kwana Rukweza nevanga vari muTangwena sector taidimburana nayo nehighway yekwamutari iyi tine rimwe bhetoro ranga rakakura zvikuru retakaita panonzi pamarabada paponziri kwamutari kuya taienda kunorwisa paGood Hope paFarmrise Good Hope paitrainwa ana Matsanga saka kwakatumirwa masoja 12 efererimo vaiuya kuzowitnisa nereinforcement yakawanda yanga yabva kuMozambique yemacomrades tichida kunorwisa bhesi raMatsanga riya reason yacho yanga iri yekuti Matsanga ndo paaitrainwa ozoenda kunopinda kuMozambique echiita maraids ikoko saka tasvika ipapo takarirwisa tiri mamarangi hata takati one day takakwanisa kudonhedza one Dakota nemahelicopter 2 mahelicopter acho aibva paGandriff chiuya nemahodzi miya mulocation kwahodzi ndokwaihovha ari kuya nasekuru vangu vakaiona hondo iyoyo vanga vari paodzi apa vechitotaura nezvayo kuti pane murikuda kuenda mabhuna kusvikira yetu vaiuya kunoataka isusu ipo paningi paisi taida kuzoenda kunoataka bhesi iroro manhero acho saka zvaiitika nezvekuti pane vanhu vakatumwa kunotsvaga chingwa pamashops ndo vakaonekwa ndo vakatengesa kuti mugomo mune macomrades ndokwatakwa kwetakazoitwa hatina kuzokwanisa kuenda kunoataka kembiye ndokubva tazodzokera taiva nacomrade Tinzwe Goronga nacomrade Tonderai Nyika naivo comrade Augustine Mhira vanga varipo
nemamwe macommanders anga aripo. Ndokubva tazobvapo ipapo ndokudzokera vamwe kwaMarangi, vamwe vechiendawo kuTangwena, vamwe vechienda kuBohera. Ndobva tadini tazodzokera. Saka tazodaro kusvikira hondo yapazoisa actually isati yapera. Takazoenda kunorwisa Makomwe Camp. Makomwe Camp ndiyo yaitishungurudza. Saka yaiva ye3 brigade. Remaptari. Saka pakaitwa reconnaissance. Tiri kunozwa ana Bemhiwa kuseru kwaMarangi kukuya kwa Chief Marangi. Takaenda unokwira gomo riya usiku. Kwangwe kuine makore kuchiratidza kuti kutoda kunaya. But kwanga kusinganai. Mamuri muna October. Saka yaiva nyaya yeRangesta. Panenge pechiita Rangesta tofana kurowa stireke kuno kumusha. Ndobva taenda kunokwira gomo riya. Tisati takwira gomo riya manje. Tanga takamira takupuwa ma-instructions ekupedzisira. Takamira mudhunduru. Andi mabhunu akaticheresa makondo aya. Saka kwangoita makore so. Ndokubva kwarowa lightning. Ndobva tadonha pasi. Takawanda. Ivhu riya lightning yacho yakarowa nepa andi ivhu rinenge rakaungana ukoko. Isana takamira mukati maro. Rakarova rima ivhu riya. Rikatifusira vamwe. Ivhu racho iroro. Vatapedza izvozvo hapana kuwaraira papasina. Tanga tapedza kudya kwemanheru. Zvikasingatiende. Ndobva taenda ndobva tapinda nemamapata emakomo tichifamba tichitenda tatakawanda. Ndobva takwira pamusoro pegomo riya. Takuda kunosvika pamusoro pegomo riya vanga vaine pfuti yetoti recoilless rifle. Ndokubva yakunguruka. Ndokubva yadzika mudziyo zvikazinga inotorwa. Vakomana kwambotomira paya. Ndokuenda kunoitora, vakaenda kunoitora vanga vari varidzi yaishandisa. Nozi ndiyo pfuti yetaivimba nayo kuzonoroyesa mabarracks ekembiya. Unoziva takatanga mvura yakatanga mvura so. All of a sudden mvura yakatanga kuwanda. Mvura yakawanda zvekuti kusumudza chigunwe chako kudayo wanga usingachioni. Ndokubva kwaita rima kusviba kuti kuita black kuita zvakaita cheya. Isaka tajaira kufamba usiku. But that day munoziva everybody was shaking after mvura iyoyo yakangonaya ndokubva yapfuura. Gomo rese wesa pfuti idzi chiko ichi hapana akambozviona. Time denga ita zvakaita light iri. Kubva kwati mwedzi muchena kuti mbo. Zvikazi right makomrades uyai. Ndobva taitorwa manje tichipinzwa imimi panapa. Uyai makomrades anochipinda chidayo. Kembi iya yatakuiona yachena kuti mbo. Kuita imi mazenge kuita maskati. Zvinizvo zvezvo hazvina kuitika for an hour. No, less than that. Saka yaifana kutanga kurohwa nemunhu recoilless. Ndokubva ati ndiyo yanga iri long range weapon yanga iri. Kuti moto. Vamwe tese manje tochiderera tichibhomba kamba iya. Usiku tiri mugomo riya. Tapedza taburuka gomo riya. Tabva taenda kugomo rekuchikwariro kunohwanda ikoko. Tafamba taenda kunohwanda zvedu kugomo rekuchikwariro riya. Takuchinzwa news dziri kuuya nana Mujibha kuti kembi iya masoja azouya usiku.
up to now vari kutakura zvinhu zvavo kembi yapachina makomwe yakabva yaparara kembi iyoyo zvachose yakabva yaenda ndiyo yanga yasara mamarangi iri ye3 brigade veiti povho dzaiona manje dziri kure dzaingotaura kuti panenge pakafiwa nevanhu nemasoja akawanda asi chokwadi chiripo ndechekuti kembi yakaparara yakakuwara tikati zvitaida zvakadii zvaita saka takazongoti garei ndo pakazotaurwa nyaya yema-assembly points uko hurukuro dzanga dzichienderera mberi azotaurwa nyaya yema-assembly points ndisi taita aizi mabridges aya ekutiza muma-assembly points tichimboenda kunze kwetanga tajaira tichidzokera saka takazoenda kudzapasi assembly point pabase 1 pane dzapasi primary school nesecondary yacho ndopendakazoenda inini nevamwe takagarapo kwenguva yakareba chaizvo kuti taitozobva kuti takazonge takutambiriswa mari tichigara padzapasi takawanda ipapo ndopetakazobva vamwe tibva taenda kuruti dam boundary rebohera negutu kune kunonzi kuruti dam kuzasu ndokuti tachizotorwa vamwe chienda kuitumbani bulawayo vamwe chienda kukonmara vamwe chienda kutongogara indakaenda kuitumbani asi handina kunogarako ndakabva ndazobvako ndichidzoka kuningi ndichidzoka kuningi kudzapasi ndichizobvako ndichibva ndazouya ndichibva ndademobilizwa ichazi kg6 petakuti pajeseya tongogara apa ndo pandakazodemobilizwa ndichisiya zvekuzna vamwe chijoina zna ndo pandakazobva ndobva ndatanga kuenda kuchikoro baba wangu akanditi aiwa iwewe unofanira kuenda kuchikoro nasekuru wangu ndopa ndakazoya ndikagara muGrenview umo ndikatombodzidzawo unana Highfields uko that was 81 82 83 bva ndazoenda kumarondera ndokwendakazoitira form 4 yangu kuRakodzi High School kubva ndazopedza ndobva ndakazoti garei Mbijana ndobva ndazojoina prison services 1986 ndakuenda ndakasangana nevakomana ava kusiya kwemudhara uyu mumwe wacho aiwe chikuru anga ari apa ava 2 ava takatraina tese 1986 training school yedu ndakazobva ndapostwa kuenda kumuti murefu ndichizobvako ndichiuya kuno kuHarare pachikurubi farm. From there ndakazomboenda ndichibva ipapo ndakabva ndaenda kunoita officer in charge weMount Darwin prison. Ndakaivhura prison inonzi Mount Darwin iya. Ndichizobvapo ndichibva ndaenda kuPlumtree. Ndikanoita officer in charge ikoko kwemakore anenge 2. Ndichizobva ndichiuya kuKadoma. Kadoma prison ndikaita officer in charge ipapo kwe2 years. Ndikazobvapo ndichiuya pano paheadquarters ndichitungamirira basi repolice. Ndichibva ndazobva ndakumboenda paHarare Central ndichiita officer in charge paHarare Central. Ndikazobva ndikaenda kuchikurubi maximum ndikagarako kwemakore anopfuura 9. Ndini one of the longest serving officer in charge wechikurubi maximum prison. Ndikazobva ndikambodzoka pano paheadquarters. Ndikazobva panapa ndikazoenda kuMarsh West ndikaita officer commanding ikokoko. Andakugarako ndakangoita eye ndibva ndazodzoka zvakare panapa. Saka nanhasi ndopandichiripo pana. Ndo nhoroondo yangu mafambiro endakaita murwendo rwangu
zvinhu zvishoma zvacho zvenichikuziva zvakawanda zvacho zvimwe takukanganwa asi zvimwe ndongozvizivawo but for the sake of time I think zvendakupa izvo zvindo zvimwe zvezvinhu zvendakaita muhondo yechimurenga ndidzo nzvimbo dzendakashanda nebasa rendakabatawo iroro. Shamwari dzenyu dziedze pamakaenda kumatraining ndoma makaparadzana makazoonana futi here? Ya one wacho aripo ndakazoona nangu nevamwe vashoma vamwe vakatsakatika kuhondo ikoko. Ndakakwanisa kuona Hepson Mashaya Mombe aripo ane fabu rake pa 52 apo ndo paanorima ari na Solomon anga ari pa Ingomo Garrison apo akazoshaya zvake yeye. Mumwe ndiani pane takabva nawo ivava ya vamwe ndakavaona ma-early days e-independence na Elisha na Luke vakazonge vari kusetenei vakazoshaya zvavo. Ndo asi macomrades mamwe ndairwa nawo kwamarangi avamwe vachipo vapenyu. Mumwe wacho ndo comrades Mondi ivava the late Ningi General Mondi. Aiva tanga tiinawo naiye comrade wendataura wechisikana ndakazomuonawo kuno kuprison but takasangana after chimoyo petrol ikoko kuMozambique ikoko. Saka pahondo dzese dzamataura idzi mabattles amakapinda muri kuMona Mutapa sector yamunoti ai yakandirwadza tanzwa yemusikanzwa yaiva misikanzwa yakakurwadza kuti hondo apa battle ikai mabattles akandirwadza akati wandei because takapinda akati wandei animaona iye ndakutaurei kuenda mumakomo iyoyo haina kutiitira zvakanaka ka because yakatirwadza because takafamba tichinaiwa mbijana tichikwira gomo iroro nezvakazoitika imomo only to discover kuti the church inonzi yekwamarange iyaya ndimo maifudza Johani Marange wokutanga maakahaka mweya wake. Yes, this is why both zvinhu zvakaitika ipapoka ukazvitaurira munhu people cannot believe but mukasangana nevakange varipo vanokutaurirai that experience it was very bad. Chainyanya kuti rwadza mabattles akawanda etaiitwa aindirwadza ndeyekuraidwa nemahelicopter because taizofurirwa mamwe macomrades edu taiva nawo munozongoona matoshota munhu akarohwa pabattle iroro mamwe isu tazongosarawo because mabattles emahelicopters anga asiri nyore maningi kumanzvenga animaona vaitozonzvenga pamwe pacho matoridzirana zvakasimba chaizvo zvaiita mabhunu aikureidai the whole area yaanosuspecta kuti nope makakemba then vadaro vodzikisa maparachutes then waadvance achiuya mubhesi muyamya iwewo kana wanga usina kubuda kuenda beyond their radius then you are in trouble ani mukona ndokurwadza kumwe kwezvaiita then pane rimwe battle rakandirwadza zvikuru iroro rendataura iri rekuda kuenda kunorowa kembi yana matsanga iri rakatirwadza iroro because macomrades akapfurwa akati wandei ipapo and at the same time takazopabva ipapapa pakati peusiku because pane takasara vamwe tiri mukati saka manga mune zvinhu zvakawanda still zvitaifanirwa kuti tibude nazvo kuti hatingasiyi zvinhu nehelicopter imwe yakadonhera mukati mebhesi iroro itaifanira kusiya tapisa but zvakatadza kuitika manje kuti izopiswa munhu akazi chiirova akatadza kuirova saka takazongosiya tangoitema ngoidismendera but vakazoitora rekeji yacho vakaenda nayo saka
because pakada kutsvagwa kuti aiwa nemachisi ndiani pane vashoma vacho vanga vasara imomo tanga tasara hapana. And iyoyo hondo iyoyo yakatirwadza because yei it was heavy, vaibomba vaishandisa kandege kavo kevayana kavarungu ketaiti ana maherikopta tayati ana Diki Nyamhanza ana kuti Solo ana Andoni Belo aya handiudziona kaherikopta dzodziya hadzina kumira mushe dziya hadzina kumira mushe dziya takamhanya kasingaperi nadzo. I was very lucky. Ndakazoita rimwe bhetoro rakaitika pa 12 mile apa. Bhetoro rakaitika pa 12 mile ndiri kuti isu Makuseni takaenda takabva uko kuMozambique uko taenda unotora zvombo nokuya nokunozvika pamapako ari pagomo rinonzi Mhandambiri riya maigara macomrades edu mamwe anonga akuwara kuhondo aya tichida kuzoaita en route to Mozambique. Saka Makuseni acho takasvika pabhesi, tasvika pabhesi iroro ndobva tapuwa mvura yekudini yekugeza isati tanakuziva kuti varungu vari mugomo riri panext vari kutiona. Ndokubva pauya mumwe musikana mwana iye akandirwadza musikanawo chimbwido iye ainzi zvinotindetsei nemvura yekutipa kuti tigeze. Ndobva tageza iti mabhunu atotiona atoronga zvese, ndege dzatouya, ndege dzatorongwa kuma 99 ndege dzasvika. Ukaona yatanga nguva iyoyo inopera nguva ini hondo yacho. Saka dzakatidzirira mukati helicopter dziya kuti tichimubuda pekubuda napapa china apa tikunyatsozoti kuti mabhunu ari kutouya muno. Saka ndakazofunga kuti no, the best thing because hondo yechimurenga musaienda muri 2 yaiti kana yatanga yekuraidwa buda nepabuda napabuda nepabuda napo tese tenge tichiziva kuti kugathering point kwedu kwetonosangana kunonzi ningi password yedu taingopana mapassword ekuti tinogona kungoti moto Makuseni aya kuitira kuti kana ndakuzoidentifya vamwe vangu kana ndakuzosvika kune vamwe vangu ndinobvunzwa kuti ndiwani password ndoti moto ubva ziva kuti was iwe hapana waipa it was for you. Kana rikazi huni mawedzi ari simbo ekuti iwe unongoziva. Saka ndakazofunga kuti nganditize ndibude muno. Ndokubva ndada kunodai ndobva ndaona kuti mahelicopter atosvika andinorohwa panapa. Ndobva ndazoti paatenderera kudai panga pane miti yanga yakamera yakabva pavhariso iri miviri. Saka inini ndakagaya kuti ndikandopinda pakati payo ndinodini ndinohwanda ipapo helicopter dzopfuura ndozodzika muzasi ndobva ndatiza ndoenda. Saka pendakada kunojamba kuti ndinopinda pakati pemiti iyaya mumwe wacho akabva waita wiki ndobva ndadonha nawo ndobva ndadzika pasi apo. Lucky enough hapana chakasara kumusoro kwendakabva bhuzi ndakaita zvekujamba kubva pendaiva kuenda apa. Saka ndanga ndine bhandiriya rangu nepfuti yangu ndakatema panapa nepfuti bhuzi ndandakaidzvara. Saka ndonga pendakanoroera pasi yakabva ingonditika yanangu kuwara zvakanyanya asi pakangotsemukawo pakabuda ropa. Ndobva ndadzika muzasi. Ndadzika muzasi ndopendakaona umwe comrade wetanga tinaye ndokubva tazobatana. Saka iyoyo takazoibuda tiri vaviri ndokubva taenda ndokubva tazombonosvika petakambonohwanda ndokubva tagara ipapo. Umu zviri kutsva musikana uya unfortunately akabva afurwa ahwandawo mubako akatipa mvura yekugeza. Norimemba zita rake aizi zvinoti netsei zita rake musikana iye. Baba vacho vakazotiteera kwetakange taenda nonga takarasikirwa nemacomrades 3 pahondo iyoyo. Baba vacho vakazotiteera ndokuzonotiona takwamarange vechitsvaga mwana waifunga kuti kuda pamwe takaenda naye. Ndobva tati tina takazodzwa after 4 days
kuti musikana yakazooneka akapfurwa ari mubako. That was bad. Pane imwe yakaitika futi kubhikita yatanga tine vasikana. Makomrades echisikana akauya echibva kuMozambique echiziva uye kuti vaonekwawo kumusha nekurwawo hondo pamwe chete nesu. Ndokubva vauya vanga vari 30 ndobva taziti vaperekedze kuBhohera. Ndobva tavaperekedza kuBhohera kuya. Tiri kuBhohera ikoko ndobva tasangana nehondo yanga yakaoma zvikuru. Pakafa vasikana vakawanda, ana Lorraine, Ananya, pane akasavhaivha ipapo vashoma. Ndopakaperera vasikana ivavo vanga vakawanda. Handicharimembi kuti bhuku racho raizi Rekwani. Pakaitika hondo yakaswera the whole day kubva mangwanani kusvikira zuva radoka tichinetsana nemabhunu ipo paya. Inini ndakange a bit seasoned. Chendaiziva ndechekuti uchimhanya uchitora prone, uchimhanya kwaona pakaningirika ubva wahwanda woona zviri kuitika. Kana kumberi kwako kutori nemabhunu hauna kumwe kwauchatoenda. Kutozvipedza kuvarova ndo mabudiro etaiita. Saka paunenge warova pakashaya response ndipo ubva wagepa napo utotiza woenda. Plus mabhunu for your information vaiurayana zvakanyanya because vaizosvika mubhesi mutabuda vaipfurana. Takange tane experience yanga yatokura zvikuru. Yekuti kuti uraya chaiko mahelicopter iwaya ndo aiti uraya. Makomrades akawanda inoziva akafa muhondo dzehelicopter because vaiti vakaziva kuti muri pabhesi rakati ukureidha pamwe rimwe ringe risina magetaway akanaka. Saka ivo vaiti magetaway muya vakadzikiswa aidzikisirwa muminda toti hapane chidondo kana chinzvimbo chakasara. Vaimhanya manje kubva muopen ground ravadzikiswa uena unovhara chidondo cheshe waadhifanza vachipinda mukati. Saka ndobva izoitika kuti ina handisina kwekuenda nako. The only solution is to fight or else you will be killed. Ndozvaizoitika manje. Saka kazhinji kacho vaidzikiswa vanopinda paya vari 3 kana 3-2 vamwe vanoenda unovharawo zvimwe zviri koko bozi rinenge richisupply karichitenderera kuvhara metofanira kubuda pinda namo. Handimuona kuti tisabuda kana taregedza kubuda manje woti bhomba manje ndege chavo chaizi chialuminium chialumania chaizi chialumania nemahelicopter aya manje. Saka isusu taiziva kuti the first thing kana mahelicopter akutotireida the only solution kutotsvaga nzira yekutotibuda. Ndosaka makambodzwa kuti comrade comrade ninge akanetsa chaizvo kuBhohera aibva kwaRusape akamhanya nemumunda imomo masikati mabhori apapa kuda kuaridzira helicopter ichafanga ichawamhara. Akamhanya akapinda musango akaenda. Waitofanira kuita courage or else waiswera up and vaizoguma vakuuraya because vanenge vachiadvance. Handimukuona manje vichipisa vechiningirwa ichiridza futi makwenzi mese. Saka machances ekupfurwa anga akawanda. Mabattles akatirwadza anga akawanda. Ndaizosekwa nemumwe wangu anonzi Owen echiti azivo une munyama unogara wasakana nemabattles ehelicopter mvana uchapfurwa iwo because taigara tichiti saipedza 2 weeks zvazingaitiki because zvaiitika takazoguma taakuziva mabhunu aienda mumakomo. Ukatarisa nzvimbo yeManicaland iri mountainous vaenda mumakomo vonogara vaine mabinoculars
kunze kwachena vaifamba usiku, takazombovaona rimwe zuva vaifamba usiku. Ivo voenda pamabinoculars vari mugomo vichitarisa zviri kuitika masurroundings animuona manje. Saka vakuonai manje ndo pavaitaura kuti vakabhesa panzvimbo yakati shandisa magrid reference ndege dzouya manje. Saka isuwo taigarawo mabhesi edu tiine mhudyo dzekuzobuda nadzo kuti kana chikatsva panapa getaway route ndeiyi neiyo kana kuti neapo animukuona manje ndo zvaiitika. Saka ivaiziva kuti nzvimbo iyi getaway route yemagandagandi iyo ubva enda kunoproka ikoko uri kuona manje ndo panga paine problem. We were forced to mabvunza bhetoro rakandirwadza dai mandibvunza bhetoro rakandinakidza ndopatangati tienda totanga nekuchema tozotaiwa kazvakwana pane mamwe mabhetoro ainakidza ekuti maingoona kuti tiri paadvantage. Pane rimwe bhetoro ritakaita kunonzi kwaana Bemhiwa. Zvakaitika ndezvekuti masoja akapinda, pane rimwe musoja raiva nembiri raizi George riri rechitema nemabhunu mamwe, vakapinda ndokubva vapinda ndokubva tanzwa isi taiva kwaizi kuti masoja adini ari kupisa dzimba kwana Macherye, kwana mabhuku anga ariko kwana Bemhiwa, kwana Tsaisuku. Saka vakaswera chizviita. Saka isi taiziva kuti only way yavo yekudzokera kukembi kwavo direction yevatora vada kudzokera kumakomwe kumupata. Saka zvakazi ngatiende kumupata tinoagarira ipapa. Saka dai tikasvika pamupata, mupata wakaita zvakaita apa napa apa, isusu taibva ivo vari kubva kunoku vari kupinda nemumakomo imomo, isi taichibva tachivhara apa tongosiya nzira, ivo vouya tovaona kuti avo vanenge chifamba vari mucoram formation, handitika vichiuya vanenge vakuneta vamwe vacho vadzvara pfuti panapa right. Saka itaiva nemumwe mukomana aizi Ernest aiva padhuze neni aiva nebhazuka right. Saka zvainzi nakomanda waitanga tinaye chinovava ndichanotanga kuridza inini, anga ari kuright kwangu. Saka Ernest akaona fanika iye aonekwa, ndobva ati ndanonoka, kwabva ati kurova bhazuka riya ichirova vanhu vakaita raini, munoziva it was terrible. Masikati tichiona haiye ndokwasviba masikati nonga dzadziri kuma44 isu nepfuti dzimwe dikidzi toderera, munoziva vanga vari anga kawanda quite a number, hapana akabuda, they all perished there. Isusu hatina chetakarusa, takatobvapo zvetitofamba tichienda tichitofamba tichienda ndokubva tazoenda kunogara kuti atakagara. Mangwana wacho takazongonzwa zvakuzi masoja auya, maherikopta takanzwa ichiita hovha ikoko vichikorekta mabhodhis avo vichienda, taingonzwa bhovha ichititaurira tichinzwa zvedu. Saka taiita mabhetro neimwe takaita panonzi pamurwira, mabhunu akauya ichibva adzika kuenda kwana Mavanhu, zvikazi ngatiende kunoita ambush. Ndokubva taenda, ndokubva tasvika, ndokubva tatora maposition, takadzinwa mota dziya dzakudzoka because vaiti vakauya makuseni manheru odzokera kukembi. Saka isusu taitiwo masikati hatinyanyi kuda kuita izvozvo because taizochika kuzourawa nini helicopters, because helicopter yainga isiri easy ukairidzira yaidai yokupapasa yozokutsvaga inokukuwadza kazhinji kacho, yaizongorohwa nemumwe unenge aita stranded, dzairohwawo Saka takaita ambush iyaiya. Saka ini ndanga ndiri
ambush irongwa kwaiva nemain board necrossing uko vari kumashure kwekupedzisira pakati apa ndo panenge paine vakawanda apa saka inini ndakange ndiripo pakati apa ndo panga paine mabhazuka iwaya saka avo vekoko vari kumberi uko vanenge vari kadistance mota yakusvika pavari ndo vanotanga kuridza saka isi petanga tiri apa ndipo panga paine main bhodhi remota dzacho manje dzemasoja imi rakarohwa soga rakazara masoja mukati masimbi ndakaona masimbi akatsvuka moto ari mudenga ichiita zvekuflya saka isi daiti ipopo panorova pfuti dzedu hombe dzacho idzi isusu vamwe vane diki ndiyo nguva yaitoti pakaita confusion nanhasi ndoti ndikapfuura nepo zvangu ndichienda kuna bamunini wangu ndinombomira kuti hazi panapa pano pakaitika zvimwe zvinhu ya ndine nzvimbo dzakawanda siri dzinoti ndichifamba ndichienda zvangu kumusha kuti ndodzirangarira dzakawanda dzacho dzitaironga hadzaitirwadza dzitairongerwa dzemasurprise attack ndo dzairwadza neimwe yatakamboitwa kusaidhi rekuchimani uko takamboita imwe yakanditirwadze because comrade wakabatwa tichitaura nepovha but ini ndanga ndisiri panga paine povha panga paine 2 vakange varipo ndo vaitaura vamwe tanga takagara hedu kumapost kwedu saka mabhunu akasvika paya usiku nobva varova bullet 1 saka macomrades anga ichitaura nevabereki vaya vakabva vati no rarai pasi mirai garai pasi pamwe pana comrade adini aita mistake akaridza bullet yeti varungu vatosvika amuona manje pari kuzi garai yeti paiva padhuze nepagedhi yeti mabhunu atovhara pagedhi paya akamirawo kunoko saka pakazotanga kuridzwa pfuti manje dzichiridzwa nemabhunu aya vichiridzira kumapost kwetaiva isusu ava vakadini vakabva mhanya ndokunopinda ndobva haka pagedhi paya ndobva abatwa lucky yacho he was a very strong comrade iye ndobva atanga kuita scrafo akabatwa nemasoja maviri ndobva atanga kuita scafo nawo ndobva amutorera pfuti ndobva arova mumwe nenhinge chidonha uko ichisvika ichinonga pfuti yanga anayo ane FN instead ye-submachine gun anongomwa isusu vamwe vacho kuti tiridze pfuti takutya kufura povha takutongobvawo tiri kwatiri ikoko tichitotizawo tichienda kunosangana kugathering point kuya tichizoda kusvika kuya wane comrade uya aripo asina pfuti yake ane pfuti rakaita zimupepe rakareba ko iwewe chii saka uyu chakaita kuti mabhunu arase foresight pakatiza mumwe wake wanga anayo vakati tibate vari 2 ndokusiya kwaakaita uyu veida kumhanyirira uyu waasina kuzoona kwaakaenda nako ndo dai vakaita 5-4 hai dai akaenda saka pakada kuzoteera uya ndobva atotizawo vaya ndokubva vanga vakutukana saka iye haana kumbotiza ichienda kure uyu angatorerwa pfuti akaenda unopinda pasi pedanda murwizi paiva nerwizi rwizi rinozi handiko zviyaka rwizi kanobva kwamhakwe kwachikwakwa kanobva kwachikwakwa kachidzika kudai kuzoenda kunopinda kuna odds ndokuenda kunohwanda pasi pedanda murwizi miya mabhunu acho akatombosvikapo vechiteera but anoziva kuti munhu ari pasi pedanda vautotukana zvakanyanya varipo pasi pedanda riya iye aripo ndokubva vabva iye ndokusara nokubuda ndokutouya kugathering point ndobva tatosangana ndo vamwe mabhunu iwayo takazomukira kunohwandira tikavauraya futi ivava vakuenda kunyanyadzi kuningi kubhesi takava hatina hedu handisi kuti vakazoraramawo vangani
patakavaitira ambush the following morning. Iye aiti ndoda pfuti yangu mukomana uyu. He was a strong guy. Ainzi Comrade Black Power. Yeah. Saka mabhedro acho airwadza. Waikwanisa kuswera the whole day zvichinetsa kuti ndopabuda sei, ndoita sei. Yeah. Uchitambura ende wazopabuda urikwanisa kuita 2 days usina kusangana nevamwe wako muchipesana. Wozoita zvekupa message ana muchipa wozoendesa kuti comrade vari pakati vatambura. Hausina password. Because warasa 2 days haunokwanisa kuonana nevamwe. Pamwe pacho waibuda muusiku uri 1. Pfuti dzazonyarara mabhunu azoenda. Wosara kuti kweshere kubuda. Wotoziva kuti area ina ichaiti. Hauzivika kuti vari papi. Wakuda kutsvaga kuti uone kuti ungaenda kupi. Wotomborasika. Wakwanisa kubira kuenda kubohera. Wozoita snika uchitaura nepovhu. Uchitya futi kutengeswa. Because hauzivi kuti uri kutaura naye uchaenda kunotaurirana. Wozotaimira pamwe pacho wozozira iti kuna ana comrade ninge vari pabhesi rakati. Chendai munovataurira kuti ndiri pano. Vape takabva pahondo iya handinakwanisa kudini. Handinakwanisa ku I'm sorry. We had those battles. Mabetro airwadza akawanda acho. Hapana betro rinonakidza. Akawanda acho airwadza. Pane rimwe ratakamboita rekunofura nhingi. Taitora mombe mumaprazika. Mana maprazi emabhunu munhingi. Mabhunu kwakuronga kuti emaprazi kwakurongana kuti teerai mombe dzedu marizevha. Mombe maona pfurai. Chero yemaona dzepovhu dzichipfurwa. Ndobva ngatiende kunoaitira ambush. Ndobva vauya mabhunu akawanda. Vaimobilize mafamasi vakawanda. Ndobva vauya ndobva tanzwa kuti mabhunu ari kuuya. Zvikazi nana America mudzvanyiri nana Chinova ngatibatanidzei masection edu tiende kunovarova. Vakajaidzwa. Takasvika paya. Ivo vakabva vabira kubva kumaprazi. Ndobva vabira ndobva vauya. Saka musaigara manje. Taidini? Taifamba because taida kutraya kuenda kunovatangira. Ivo vari pamabhiza. Ndobva tazoenda kunovatangira manje. Saka ivo vakazouya kubva vapinda murwizi. Nemabhiza. Isi yeti tiri pamusoro. Ndopatakatanga kuaridzira vari mugomba imomo. Mabhiza ichitiza mamwe tichipfuura. Ichitiza ichidonedza munhu ichidona kuraswa uko nebhiza. Mozi mabhiza anga akutiza ichidini. Mukuni division. Kunonzi Mukuni division. Munyazozviona kuti izvi zvetiri kuona muihora. Kuti ivo vakuridzirei muri kumusoro. Takavaridza mabhunu ipapo. Asi akapona ndivako vasati vapera kupinda. Because takazokurumidza kuvaridzira. Saka vakanzwa vamwe vacho vakabva vazotiza. Ndobva vadzokera. Vakuchizouya masoja manje. Masoja paakazouya manje ndopatakapinda peace. Because isisi takata kuchitiza manje. Kuti tichiinda manje helicopter dzasvika. Apa ndikuya kunonzi kwamafarari kwawo. Miti mishoma baba. Kwakaita batai. Waioma miromo iyi. Chena mukanwa mukuita white. Uchiti ukasvika haunhingiriki. Haudi kudya sadza. Fanika pfuti dzikarira ukaridza pfuti zvakanyanya sere. Mukanwa munooma. Negun powder yayi. Neimwe honde takaita ku road yaibva kuodzi ichidai kupinda mumaprazo. Iyo yakatirwadza kuti takaendapo makuseni zuva risati rabuda. Motokari dzakazoya kuma11 dzeconvoy yemabhunu. Tingori ipapo. Chiti ukatarisa kudai apa kwanga kwakatsva iyo nyaya yekupisa masango. Unoziva. Viti ukatarisa kudai unoona
hapana kana pekuti ndege dzikasvika pano takadai tinokuwara. Fortunate enough ndege dzakazouya tarova motokari idzodzo. Ya padzakazouya ndobe ndaiseka comrade chinovava. Vamwe takarara munoona zvakaita sofa irodhi iri kuseri. Chinowawa tamburidza taridza takuti takuritreata pana. Chinowawa kwakukwira apo pariji pacha nyatsodongorera murodhi macho zvakaita panapa. Sorry, ndakanganwa kuti makanditeya. Kunyatsomeka sure kuti mabhunu adini, mabhunu tamaswiper vapera. Ya dzanga dziri 3 nelandmine detector. Landmine detector takairova ndisangati uku kunobroka kuti dzisabuda. Takairova ikada kudai kusvikira yazonoti nkondo kudonha pasi. Zvaiitika so kwaiitika zvinhu zvakawanda. Mastori acho idi haibari nawo because imimi imagine 1977 muna 77 ya ini ndakaenda after Chimoyo Petro 77 September October maiva muna November ndo pandakapinda 1977 1978 yese ndirimo mufront 78 wese akapera kuti Guduru 79 ndingorimo kusvikira Lancaster House. Saka ndakaoperata makore akawanda ndanga ndachitokura pane zvindakange ndiri before. Ndinge ndakasvikisa my 17th year ndope ndakapita kwaMarangi. Saka ndakazoita ma 18 years 19 ndiri saka pana Chibwido ana Mujibha muchiri kurangarira kuti this Mujibha was a brave young man wamakashanda naye. Vana Mujibha variko kumareserve ikoko, vamwe ndavaziva tikavaona because vanga vakawanda. Each and every bhuku raiva nana Mujibha. Hondo yechimurenga haina munhu asina kuirwa kai. Ya haina. No remember taiva ni among us taiva na izi comrade Jaya. He was very senior. Comrade ivavo vanga vakatanga kupinda mumaoperations ndokunga akatraina a bit longa anga amunhu mukuru anga asingagari pasi. Saka taiva nomusquad medu mubhesi imo vanenge akangomira kubva mangwanani svikira zuva radoka. Aingochonjomara chete kudya because anga ane disadvantage yekuti nzeve dzake dzinenge dzasingachanyatsonzwa musha. Because he was quite experienced. Ndo vanhu vaitotidzidzisa ivavo. Saka ana Mujibha anga akawanda. Saka taisangana nana Mujibha akawanda. Including ivo vaititungamirira pahondo yekuenda kunhinga. Vamwe vacho vaingozana Mujibha akasiri mufana akaMujibha. Vamwe vaiva na baba vaitova na Saimba vaiva nedzimba dzavo vetaingodhira nawo. Almost munhu wechirume wese taiona vasikana ndiwo kavaizobika nana mai vamwewo vese ivavavo vari mugrupu iroro rana Chimbwido wacho aizwa naChimbwido. Ana Mujibhawo vana baba nevakomana vamwe mabhosi vakomana vamwe taizwa recruita tobva tatoenda nawo petinoenda kunotora material kuMozambique tonovasiya. Vamwe taivatraina inside imomo totovaisa kufila bus edu because taifurirwa mamwe macomrades edu mumapetrols edu taingosangana nawo akasiyana siyana. Saka zvaizongokavhana kana tiine pfuti dziya tomutraina wototijoina takutofamba tese. Saka kufamily kwenyu ndimi chete mukomana akaenda. Muri mababa venyu. Muri mababa wangu mumba medu inini mangu menoberekwa inini ndini ndakaenda. Vanin'ina wangu vainditeedzera havana kuzoenda. Hanzvadzi yangu ndiye yakada kuenda but yanga iri number 3 she was younger. Akabatwa ivavo vakadzoserwa kunenge vakazobatwa kumasure.
akabva atochinjwa kukudzidza kuti abva arasika orientation akabva arasika orientation haana kuzobva atempta kuda kuenda so pamakadzoka maparents makasangana navo makaenda kumusha makaita sei? Ndadzoka maparents akanzwa kuti tiri kudzapasi vakauya baba vangu by then vanga vachiri kudrive vakadrive vakauya vakazondiona tikazobvawo tanga takubvawo tichiendawo tichizopota tichienda chivaona ndopaka pakanzi dzokera kuchikoro ndopandakazozi iwewo chiregedza zvekuenda kuarmy uko vamwe vangu akazobva aenda iwewo chimboenda kuchikoro iwe wakasiya chikoro uchiita grade 7 apa dzokera ndokutanga chikoro kuenda kazoenda kunoita lucky enough I was of a small body makore ndanga anga awanda plus yaiva time yakanga vanhu vese vanga vari disadvantaged nenyaya yekudisplacwa vaienda kuchikoro saka zvanga zvingori normal kuti ndaingonoenzana nevamwe though vamwe vanga vasina experience yanga yakafanana neyangu because inini yangu was very odd nemapictures nazvo zvimwe zvacho zvandakazoita after independence nemamwe mapictures angu anitori nawo ari pana you can have a glimpse of them before you go aripo pane imwe ndakatorwa tichiri muhondo nemumwe mudhara irimo nemamwe makomrades angu endaiva nawo dzakawanda takazotorwa kumarefugee ma-assembly points komrade tichatonga tatandara tinoziva kuti mabattles amakaita aitwa after kana kuti once a week kana kuti after 2 weeks anotoda 2 years tichiuya every week mamwe acho ndichirivhira ndichimaona pakati tikoswerera asi mamwe acho ndichibatsirwawo nevamwe ndanga ndiinawo because kune vamwe achiri vapenyu nacomrade Owen variko kwaMutare uko comrade Mhofu passed on gore rakamakore apera apa comrade Vukire vapenyu vanofanga variko kuna Nagirinora comrade Nohawa variko uko kwaMutare vamwe varipo vamwe tinovaziva iwawo comrade iwawo ndiri kutaura mudhara iyeyo taiva tese ashanda tese nguva yakareba zvikuru only that kuti yaipopota ichizomboenda ichidzoka ndiwaiorganiza zvima-ammunitions etaishandisa matita basa mataura yacomrade kuti pana comrade chinova vachiri vapenyu because pane mumwe mwana waari kutsvaga comrade baba vake vaishandisa ndofunga zita rekuhondo rinonzi comrade chinovava saka ndofunga ipapa dai azonzwa iroro aitanga kutonetsa kuti pamwe asi iyo anoti baba vangu havana kudzoka saka imi kana muchiti havapenyu kureva kuti mazita akangofanana echimurenga ari kupi kuchivhu chivi handichanyatsoziva asi namba yake ndinayo ndotochitaura naye paakambonzwa vamwe chimbwido vaitaura akati imbonipai namba dzachimbwido vandimbotaura nokuti kuarea kwake ndokwainonzi baba vangu vakaita sei ndofunga baba vacho anenge vakazoshaya ndofunga kumassembly points kana towadzeres samwe ipapa varipo vakawanda taiva nawo vamwe hatichazozive dutu vakazoenda kupi kupera kwakazoita hondoko handitika aya kwana sitatandara tinokutendai aiwa ini ndinotendai mimi comrade Robert nasisi comrades ndima kutotiripresa because kana muchitaurirwa nyaya dzedu idzi vamwe vakadzishandisa vadzinzwa tichivataurira vakaenda kunoba mari kuningi kumawar veterans vamwe vakazosungwa vamwe vakazodii saka anyway ndinokutendai comrade Robert nacomrade Elizabeth nekuuya kuzotaurawo neni. Iyi ndiyo imwe nhoroondo dzangu zvishoma zvendingachange ndichikuyeuka zvimwe zvinongozouya kana ndikange ndazviona ndinokutaurirai kuti pane kamukastory kendinoda kuti muedhe paya kanotaura zvakati ndakaita zvakati pakati asi unoratidza kuti gondo mamuri nhubu kai no ndanga ndisiri I was very disciplined iyi misikanzwa yekuti
unenge uchiri juvenile yekuzomwawo doro because ndo upenyu hwacho. Hapana zvimwe zvinhu zvitainyanya kuita kunze kwekumwa doro nekubhema mbanje because situation yacho kauzivi kuti mangwana nofuma ndiripo here kana ndoswera ndiriko here. Saka zvinhu zvaiitika kwatiri but ini zvamisikanzwa mimwe yanga iri mishoma chaizvo. And I was young nguva yangu ngaitarisana ndichiri mudiki 18 years thereabout onde yacho ichibva yazoperawo. Tototenda Mwari kuti technology yese yemakushandisa yanga isati yavapo because dai yakanga iripo hatingadai takapera tese. Yemadrone iyaya tingadai maisikoro wamakagara ipa hapana kana wani haipona iyo yakaitwa yokuirani iyaya hataipera. Pamwe kuti achayembeta kana makoresa yakatora yaita kana 3 months wapera kakuti taipera. Hapana aizombozviita netechnology yapo no, this is serious. Aiwa ndinotenda imimi maita chaizvo. Achengetedzei mashoko angu iwaya. Ndingazofara zvikuru kuziva kuti makandirekodhawo zvikabudawo zvikanyorwawo zvikazoonekwawo nevemhuri yekwangu. Iye zvino ndaakunzi Ernest Pambai Masibhera ndo mazita angu because pendakazozi nababa wangu kuti ndiende kuchikoro vakabva vaenda kunonditi new name nenew birth certificate raienderana neenrollment yechikoro. Animaona manje ndo zvinhu zvakaitika ipapaya. Tinotendawo nechimbo chokuti sekuona kwamakaitawo comrade Augustine Mary tikakupai nhamba mukataura nawo nemamwewo makomrades amakarwa nawo vasiri kutoziva kuti mukomana wayo ari kupi vakatibatawo tichavapawo nhamba dzenyu muziva kuti takakuona kamavutaura mberi. Tinotaura. Tinotenda. Aiwa. Mavanzwa comrade tichatonga vachipa nhoroondo yavo. Kana muchida kupinda pachirongwa tibatei panhamba dziri kubuda pazasi apo tigare nemi pasi musiyewo nhoroondo yenyu kwete kumhuri yenyu chete asi kumhuri yeZimbabwe kuti vakawanda zvichida ipo pano pane vamwe vanogona kunge vachitoshanda naComrade Pambai vasingatoziva kuti ko murume watiri kusangana naye kukantini uku igamba rakakurira musango. Nekudaro ngatigare pasi musiye manyora nhoroondo yenyu. Tiri pano pazuva ranhasi ndina Elizabeth Nyaguyo, our camera person, na Frank Wesere, producer of this program, The Forgotten Veterans. Rambai muchiona chirongwa tichisangana mune zvimwe zvirongwa zviri kutevera kwanhasi. It's bye bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo Zimbabwe yondo Zimbabwe manya takabatesa tikichingira Zimbabwe taigara mumakomo Zimbabwe yondo Zimbabwe manya takabatesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo Zimbabwe manya takabatesa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Pfumani.